2023. Tasangana tese tiri vapenyu akanaka kamuwa pakati penyu nyangwe vakakamuwa vanhu vanoenda panyika nguva yavo. Vanhu vanoenda panyika nguva yavo. Zvakachireva kuti vakachengetwa nanhasi tasangana tese tiri vapenyu. Takatarisira tichiti horodho yatakabva takati noise ngaite shoma. Nyaya dzedu tifambe zvakanaka. Dzimwe nyaya dzamunadzo nhasi dzaparwa muhoridhe yamakabva. Zvimwedza muinadzo gara muinadzo mukurarama. Ndine urombo kana tichirarama panyika tofanira kuita zvinhu zvakanaka. Unogona kurarama 50 years uchiba uchiita se uchituka uchishora usingabatiwe. Asi zuva rimuridze rinosvika pamusoro penyika. Mamurume vanopomba vakawanda umu, mamurume vanoba vakawanda umu. Vanoroya vakawanda mukati mamuru. Kunonoka chete kubatwa. Asi anenge abatwa panguva yachiroya ndiye muroyi nguva ipi? Iyoyo. Anobatwa achipomba nguva ndiye mhumbwe nguva ipi? Iyo, munofana kuzvizvisa izvozvo. Vatikavakidza nono vatinogara navo vanoti chaona muzako chapita mawa chirikwani, chirikwani. Imi vakadzi mapfekera muri kuitwa muri kuonzera kiosi, ndimuri kuonzera kuti varume vapinde pachihuri. Kupfeka kwenyu hakuna kunaka. Unoti ukapfeka so kuti akakamuti kotama, izvo kuti ibvisai mazambe yamukapfeka pana pakuti kotama. Tinobva taona nyika yake ino yati ichitsvaka. Izvozvo kufumuka. Murunzwisana. Mukadzi wako achibuda mubatanga uona kuti apfeka zvakaita here zvinokodzera pakufamba kuti ave mukadzi chai chai. Kuzora mafuta amunozora hazvishande. Musi waunoita akizendi ndopaunoona kuti hazvibatsire. Hausioneki chironda chipi. Ichocho wakuti machiremba emuZimbabwe akutadzawo kurapa batiwe ndiwo uri roma. Uona izvi zvakanaka panguva dzose. Unofana kunzwisisa. Toya tinonyadza tinotonga misi yose nenguva. Vanhu muri kuabhiusa vanhu pakurarama. Vanhu muri kuroora vana vadiki. Vanhu mukurarana vana vadiki nokuda kwemadirisi yemushonga yekurima. Kana kuti ufunga kuti ndikaenda kunganganga ikanditi ukarano kamwana mudika. Kana 5 years zvinondiitira zvakanaka. Siyai pakurarana vana vadiki. Ndaitaura musiuno ndiri kubhindura na provincial majors achiti mambo nyaya dzawandisa. Kujeri kwakazara. Kujeri kwakazara. Munorarama mwana ano 7 years. Ano 5 years. Munowane chii chamunonzwa. Mushonga yese iyo. Mutemo nyika tiri kuti vanhu ngavaroorwa akwanisa 18 years. Regai dzive shiri mazai hana muto. Saka zvatinoita tikasangana nonyaya dzevana vadiki panapa tinokuchaja. Zvinodzimba. Zvinodzimba ndokuti musiye. Ukaona ari panext door pako achitorwa mombe dzichiena kuti arora mwana mudiki. Zvinonakidza kune kuti uzozviita unobva zvisiye. Varume vanobikirwa sadza nenguva. Zvinoita kuti vabude mumba. Mukatadza kuvachengeta zvakanaka vana vadiki. Ukaenda pana vakorinde nengine 7 inoti waniso. Musoro shoko unobva kuti kana wati waniso. Kana makurara mubva kuti mufanira kumanyengetera kuti Satana asapinde pakati pani. Penyu muzorara futi zvakare moita bondi futi kechipiri kuti Satana asapinde pakati penyu. Zvira kuti imba inobva imira zvakanaka. Saka vanhu ngavaite zvakanaka.
Uno muridzi wawo. Tugwirana. Saka ndofunga. Inda ne 10 months kwa zvebonde nemukuru. Singa 10 months singa zvebonde. Eh. Ndani. Ano ndo tine mukuru ya yene mukadzi wake. Kuri. Ari zvope zvipi yake. Aka ndakampa imba yangu.
samba anakana sen anakana chinga kana zvireverewe izvi hapana kana masungiro madorina pamuzorema ini ndine list ya ndakabvisa ofuma avamende vazungira ndakabvisa mari andakabvisa rosari rese ndakabvisa risira una ruru anaza anokwanisa kuya naro ranga remba mavazi yakuira regari uyezi kuti vane kana asi iwo vane rawo kusumira kusheri taura tinzvisungira kusumira pamudzi here vati kumukono masumira mumwe lokurora kutara mukono masungira umombe kusumira ye asi asi kuona bro ndengo ichi masungira Right. Pana baru sama macam tu, 1,500. Okay. Mombe nyora 3. Anda tu, ayat tu cerita je. Maria siapa tu? Jangan semua kira. Tapi, pana apa yang banyak? 1,500. Ayat mah bold. Saya pana baru nyora 1.2. Wajin tu wajah tauri. Mereka cakap, di susu sudah buat tiba family. Wajin tu. Atina watoto ari right kana watoto akaipa pogamukira zvinowe Sarutore chamana ndangwate zvirangu varimbisi ndakarora nemabhonzi indarora 2014 andizoti mari dzine mapiece yevanhu je mabhonzi raikapona ndinenge ndinotama dongo wangu varipo vanogona kutsana ngura kuti mari yatikaenda nayo yakabira sei dongo mari dongo mari ndinotsera ngudzi dzinotaura mazwi otora aiye Kan waktu orang nanti jangan sebut orang nanti, bukan orang nanti. I'm sorry. Iba lo mana school fees ada pada uniform saya harus ditenggera, bag saya harus ditenggera, jadi tu tembok uniform yang tu ni bag. Unus ada kata apa? Isteri itu shock tu mungkin open wakana, ini dan dia. Singkat itu mesti bukan kan disana ni baru. Baru kan muka garam nau kan muka apa pun garam kan kita baru anda. Aku nama nomor anda panjang kamu nusa itu boleh jadi sebab. Look at how fast you. Lendeji chair. I'm sorry. Uni kwa shango zisho yangu na shogura tawa kuti pale mali ni chumfanya zisho. No no no. Kukurambi zako tawa. Ana upishit. Ndakure mengine. Look at pass. Ana ndeka garapana. Oh listi rangu. Jadi mengine apa? Oh. Kana ndeka garapana. Andina side, andina pasi lefe. Ndiwa beta nijistre, sumuza wako. Pamsore chifu ya mbaba. Ndiwa kukumishi ya mbaba. Yote ya nchuzi. Ndiwa kame yungu na watanga nyari. Nyarati nguwe wa tuto? Nyashika kato yungu mwa. Yote ya nchuzi kutonga kwe justice. Nusoka kareji. Kalau kita mahu mengundangkan, agak bogar, jika berdua mahu mengundangkan, semuanya kita harus diubah musa sekarang kita harus keluarga tribuns tujuan apa bah mau kemana tuh lagi bagi job media show ya kita siapa pun kita kamu tuh tuh kuai kita tuh orang mana orang agak pasal dong orang smart kuba 2018 muskan nas atau mungkin ada orang yang kari cuma bukan Asi ane jai cakap kawan kami kata mau mau nyangka zasti asi tengok sih Van, asis kutunya ampunda wangu wanua babwana kareji wanunya nyashu kareji anu tishita shisingati
Sona, para nada.